ndakabata Chipo ndikati right ndikuya ikoko but saka zvafamba sei pekugara kwangu Chipo akati ndoda kuita roommate wenyu saka inde ndiri roommate one waChipo hauiti ngununi here shamwari because ndinoita zvenyu yeah saka ndichange ndichishare room yake apa ndo patichigara nani naChipo for the next few coming days patinongopedzawo kuti tiite sei meti yedu ikange yakwana zvakudhipenda nemi kuti toita room here kana kuti toita 2 rooms ndo maiunzira achaita vanhu zvinhu then ndisingazive imimi ndambotana nawo ndichiti ndoda bhirida ikoko but imimi ndita kukumbira kuti muchiita assistant wake kuti tipa mari apa bhirida kuti nani bhirida ndataura naye asati atoswera akamirira alright saka mangwana maybe kana zvikafa muchaita kuti video riinde so that tikwanise kuona kuti makuseni pane tinongonawana more bags rekati kwete ini ndabvisa rimwe bag ndo zviripo saka iwewe Chipo ndati ndizoti kunetsa ndikati ndohwawo zhara handiti ndobva ndambopfuura pamashops ndobva ndakutengera shuga indini havasi mashemarians mozviona zviri sei saka ndobva ndati iwe Chipo ozvondibikira mupunga ndibikirwa mupunga kanga ndati mupunga wobika muvhwati kanga ndati titi wobika ndiniwo ndo zvandakwanisa nezvimasamba nezvichiko chituta chemafuta ini kesi mangwana usiku wakanditsamwira kuti vakadya chikafu chavo zviriko wodzi zvipiko vakachipedza chose chikafu changu paya nemetsa yekufudza moto tandisandangu ndava nacho tachokwadi mashemarenzi murivo inangu papo ndobva ndadinda ndapererwa because ndaida futi petrol yekuti tiuye kunoku saka napari varipo vanokwanisa kuti isusu tiri panapa uye kuti ona Chipo achiti hosta na brother yake whatever nevachange vachizoshanda munongondibata then tobatsiro Chipo ndofunga pachikafu apa because andifunga kuti Chipo anokwanisa kuona kuti murivo pamwe ndechido kana kuti matemba example iyoyo handisi kuti ndo andoda saka unoti kuti chimbotaura nevanhu Chipo aiwa ndinongotenda nerudo rwenyu rwamaita nekuti zvinhu zvandandisina kutarisirawo muupenyu kuti ndo zvichazoitikawo muupenyu hwangu saka ndinongotendawo izvozvo nerudo rwenyu kuti rirambe richienda mberi risaperere pandiri asi zvirambe zvichienda mberi nevamwewo vamuchazobatsira ongotendawo neruoko rwaitwa naTete Shero wabvisawo bhegi rawo reCement nerudo rwavo netsitsi dzavo nevamwe vachabvisawo nekubatsira aiwa Mwari wavarangarire nekuti harusi rudo rwangu asi ndimi makazvisarudza mukazviita nokuda kwaizvozvo ndinongoti ndai zvaramba zvichiendeswa mberi imba iwakwewo tiwanewo pekugara ini nemwana wenyu 1 room yakati 2 rooms 2 rooms Jesus 2 rooms boss apatanya 1 bag ka kureva kuti izvo tikuda 23 more bags guys 23 more bags so inini I'm saying kuti ndine ma days like we always do atifane unge tikonezvi takachinja since December kusvika 2024 uno boss ni target yekuti tofana nge tane 20 homesteads by maybe kuna August boss already tipa 12 saka pana apa paChipo takutasa kuti apa number 13 homestead yatiri kupa isusu vanhu vedu vatiri kuti vari vulnerable for free hamozviona manje ni director ivo Toto pesanisa kane mumwe ndaona achibva uko. Ini sei?
Alisema madhi. Kurova. Kana uchatifonera wani kuti mimi makasvika here. Makati ndinifonera. Phone number ndeza uyu ndozakaza ngikabata. Zangu ngoni makati. Handaudziona wani. Yes, wechipo moresi. Nditakuvigira zvinhu. Kuzi akamusikana. Ya, ndakaisa. Oh. Inoita kataiti. Inoita hapana chisibiti. Sai yazvadzi yangu iri kusiyana nezvimukutini. Asi manga muna mseri? Ndine hanzvadzi 5. Uyauya ndemumwe akatoenda kuchikoro. Madha venyu vari kupi konasi? Mudzimai wenyu? Apo. Pamwe anogona wana zvimwe zvinhu zviri umu ngavauye uyai zvemi tigere tapisa zvinhu zvirapa pamotora zvamuri kukwanisa hozi zvinhu izvi zvinongouya saka ndangoti priority yangu rega nditange ndati chipo chisagudza zvizvo zvaunokwana saka pane zvinyowani pane zvimwe zvisi zvinyowani pane mauniform futi masiketi evana pane munhu akatoti dedza ane shopu saka kana une mwana wemusikana anokwana ipapo motora asisi kuti chii saka apa handizivi kuti pane pekuwadziro hauna kupasairetisi zvimwe izvi ndofunga hatone more than 6 months saka ndati kune mukomana wanga atizvitoa kuri sei kumudada wani saka guys kuri sei tadzoka kuno futi kwachipo kune vanhu vaya vakanga vachindinetsa vakati toda kuti chipo tumitire 2 rooms taona chipo ari very smart ndenge iri December kapatika paya ndikati ano izvi zvichamboenda kuholiday tozodini aiwa zviri rakanaka unotorwa unoti pasei saka ungatimire uzodii saka ndine zvimwe zvinhu zvandakasopiwa nevanhu kudhara saka apa pandisazvidawo soko vanhu vanogona kuti maita favor haisi favor vandangoona kuti izvi zvinhu izvi zvagarisa handizosiri kuti ndondozvipa ani anoita tosvika izvezvizvi guys kuna avave vaipleja kuti yai mubate pamunogona kuwana zvinhu like hozi zvimwe ndezvevarume zvimwe ndezvevakadzi vakuru zvimwe muchi ndachimboona heti kana muchida ichi isiketi hatisivi kuti unokwana here apa matishet ayo iri idresi iri unokwana achidoko amupfeki zvisina maoko apenekana kune musikana unokwana idhuku iro pane mwana anogona kufunga kuti kohebhedza takasokupai iyi hamenekana mikazokwana ndangoisapa nekuti zvagarisa vanhu we iyi siketi yakaita huru doko handizivi mozotipawo vana izvi zvezvi ndizvepoloniki izvi hasi chidoko handizivi komwe ogoshara zvimwe oona zvimwe matirauza yamopfeka muzasi zvakangosangana ipapapa ndiyo isiketi inokwana ndiyo isiketi futi nopindera saka unopfeke iyi zvimwe zvekuwekisutu izvi nematisheti zvakauya kare ndokunga vanhu vatikati pai zvanotozvisiva then apa uye mundibatiri ubhutira rirorema tengezi kuri seiko tengezvezvi tengezvingirini izvi kuri sei ya izvi ndo zvinyowani nezvimwe zvacho zvinyowani zvoisapa izvandaiti ndosarudzira mwana wese masiketi ese waisapa ya tipone mafuta achipo kane mwana anopfeka kuri sei wamunozogani vanozova vachitora kwandiri kana musati mane vana then idzi hembe wozosarudza zvamunoda then aya mafuta pane chimwe chacho cheredi chiri munda isi mukati meke mezviplastiki rimweso rekerezi takaputirwa cheredi toda mzvidhadha kuti mmoto angatengurara anonge wafunga kuti kumunyepera chiri momo chiri kunoku ndibudise izvi
Saka izvizvi mozosaridzo mazokononge zvinhu zvakazvinhu saka zvakanyanya kukosha mafuta aya guys, mafuta andakapiwa ndikatambidzwa nevanhu vazhinji anoshandiswa nana Chipo nerimwe futi pasuru iyi hauchioni then kune vamwewo vazhinji vakandibata mwakati toda kumuti aende kunoonekwa kumubhukira kuti atanga aonekwa skini yake saka asati andibata saka iye musikana anozviziva akandiyekera ichiwo chakabva Joni nevanhu ndikanda nozvitambira nonati wakanga uchindipidza bhizinesi ndindotokuvhurira pasword dzako paya saka amenowo mune zvimwewo izvo zvimafuta ndofunga aya ndowa munoshandisa aya ameno kuti aya kuda futi mamwiwa yaya nezvizvo zvimwe zvoda kutodi chatofamba nekuita aya saka kureva kuti munoshandisa maSPF 30 asi nesipo type idzi ndozva munoshandisa nekuda zoti ndezvimwe ndezveizvi neliblam saka ndoya unofanira kuzora unoiziva wani wakamboishandisa utukadaiwo so ndofunga kuda netype iyi ndoya munofanira kushandisa kwete kushandisa vaserini maiguru nabhudhi pasuri yemwana wendasvika imwe yacho then ngauye mukomana tichiona manje izvi zvinhu izvi ndakazvipuwa nemumwe mwana mukomana mudoko doko andiwo zvekutengesa hembe saka ndikati nganditange ndaenda kuna Chipo ndotanga ndaona kuti mwana wake unopinda here chidoko wenyanopinda uzvionazve apa ungakona kupinda pa unozokuriramo esejirezi good boy how in advance then mozviona zvese from the plastic ichi unopinda ichi shamwe ndepetotodezani zvimuka unogoda kudiko nokuriramo but vamwe atoma 20 tione icho chokanzi saizi 22 muna mwana anopinda pere kana kuswapa iri nemumwe akareba iwe unodeka kuti chikupe kupa anokwana ndeupi wachoni maybe togona kupa anokwana ndokwana here kokana ukakwana zvimwe kuona unofara ndofunga nhasi mukomana achizviona kuti zvinhu zviya zvazosvika zvizvi mwana mudoko zvimwe ndichachengeterawo mukadzi watakavakira uzasukira iyi same color iyi maybe uyu chacho chati 20 chi uyu iri mwana wenyu uyai tionepa munogona kupinda uyai ichi mwana wako anokwana ichi 22 chakabata 22 26 uyu idoko iyi ichi chidoko ichi mumwe muchachodzasadza mumabheke umu zvimwe ndezvevana vadoko mwana wenyu musikana yatimboona kanawo izvi zvasara uyo kuzasuka unonowanawo 17 chimwana chako achipindira ichi 7
18 anopinda kazoita chidoko woma 18 iri 26 hauna kufanana nira wakabata toni manje musikana apa zvide zvemusikana zvezvi ichi mukomana mechi mwana wezvidoko ere zvidoko naendesa kusasuko kuna madhouko anokurira muicho chimwe chimwe ndau chindichichisikana ichi izvi ndozvo zviindisa upi kuzasi kwamadhara apa handizi kuti vane mwana musikana vane mwana mukomana saka umu mundo I think ndo uchatozokwanisa kubata usadzi saka guys ndo pasuru dzimwe dzamakandipa idzi think ndo mukadadhirivhara mauniform handisandaona vasikana vari pa anopfeka bhurero mauniform tikaonawo vamwe vanhu mukazoona ndisina kupa aya guys ini kesi mangwana vanhu vanozoti mauniform edu aya masketi akapuhwa vanhu aripi aya masketi andozosarudza anouya kana pane vasikana vanenge vachimada ngavauya anongauya edzi handinyange kuti mumwe anenge achida ngave because munhu wacho akangonditi ndai munopa vanhu vechikoro hadzisi dzangu handisi ndakazitenga ndakatodzipuwa dzakawanda masiketi acho kana panitonyamwe vari kusekondari vana vari kuno kwamunoziva ngavauye vatoti kutira mangwana uzonzi vanhu vakapuwa mauniform masiketi aya tawaona nandipfeki zvemtopi kana gumbo rimwe haripindi saka ndio zviripo guys saka tichiri papo guys since tiri kuti chipo wedu timuvakire something zviri kwamuri imi kuti muchitiudza kuti toita 1 room here kana toita 2 rooms haimozviona kuuya kwezvinhu ndokuchadetermina kuti kuchaita 1 room kuchaita 2 rooms inini ndakazvimirira sasheni ndokupa bhegi rimwe reCement ndinoda kutenda mhuri yeZimbabwe nekubasira kwamaita tete wangu ndikunzwa kufara nezvandaona nhasi achisi tabatsirwawo natete Shero ne1 bag tinokumbirawo neruoko rwenyu kuti rwandudzwe tiwakirwewo imba yatete wedu tinonzwa kufara nerudo rwenyu kuti ndatenda asi Chipo asunzwa muchena aiwa unongogaragara sei taurai budzi ondibhuti futi ndimukoma wangu handafara zvikuru nezvamaita saka tikutasirawo kuti wachaisawo ruoko rwavo wese tikutenda in advance maita basa sanzodzi dzake tanganga tine chido asi nyaya yekuti kushaya ndiko kwakatinyanyirawo mhuri dzedu dzakakura saka hatanga tine shungu yekuti timuwakire asi apa totenda kuti zvazongouyawo nenzira yakanaka saka maita basa uyu musikana akwanire chidzidzo ndonga chichida mwana wenyere pamwana gona ndisatora zokuvatisa icho chakanaka icho anokwana icho chakanakisa hapana mukomana wandaona uyu hakwanire haunokwana waedza vamusoro kudai unasvika isingakwani Yakasimba kumadhaka kuti kana kumunda yakasimba iyo
Zviba macho. Nokwana. Ndikutire zvimwe. Yakabheka. Komora zvimwe. Kamuka hembe kauya. Chipo ausikuzwa musho. Unoramba kangogara uri kugara. Wanetero. Oh. Hello. Oh, right. Jani wewe msikana. Wow! Tumane. Yes, mira. Chimwe zvine zvasara tinozozviendesa kwamai vekuzasuka. Saka guys, ava iya zvanzi Chipo nevana vavo. Saka ndangoti tora ivo because ndisingazozondozoende pane zvimwe. Mafara wena. Munopindelewo pamene kuna muchipinda. Muri kuda kuti asemusoja chete, nothing else. Aizindo dzandinakidza dzandizafara wena. Bhutu dzechirume dzakawanda. Idzi tora dzimwe bhutu dzekuwekereza. Imwe iyo yacho. Jacket. Dipei kutengeta sasa Chipo. Dipei tangeta ona Chipo apane. Chipo kama imboedza jacket. Soida manyama. Abana sina hembe omala vita. How big is long? You have burger. Rain, chengetere rain zvese. Chingotongo chengetere rain twese. Dzinenge dzakana dzakwana ka apa pa dzinosara dzese takuendesa u. Kuna mai vekuzasi veve. Masteti kana wasarudza manganiko? Wane mangani naiwe? Waona api mangani? Kana kwani wayedzera kwana? Anza kwana? Chindipa awasiya tise umchigodi mangwana tigodwa mwa unokwana kana onesha mwadzi nokwana udzudze ndingava pane masiketi ari kupuwa vanhu mahara. Kanike kusabota. Yeti madzima yeti. Manje akapakutarisa vanhu. Kana tano. Tano yeti. Saka sipasi la undudzi nyika. Sipasi. Anogona Maise Mwasha jamshaoni. Hamna kusamisa gere. Anizo ini ngosimudzeni.
Budisai, wabudisire vatarise bhusu yavo. Harisisi guru here. Iri? Ayo iri ndiri kuti kana tauda kupinda idu kana kumombe kuye. Chipo. Ine rimwe chipo. Vaiwana iyo vanga vachivavarira zve. Haisi huru here. Magwira ntchito. Ya mathokoza. Chinangwa ichochi chamuri kufamba nayo mchiita kubatsira isusu vanhu vekubamisha kuti pane hama dzedu dzinenge dzisingagoni kushanda kana kuita sei hakusi kuda kwavo vakazvarwawo zvakadaro nekuda kwaMwari asi hama dzedu dzapindira kuti kusazvarwa zvakanaka hakusi kuti anga hausi munhu ndo zvacho zvatinoda zviri kugadziriswa kuti vanhu vanofanira kuwirirana chero nguva ndatenda hangu neizvozvo chimbotsikai kajive toni ndiobatirwana ndivedu vanogona Mwari wakanaka, Mwari wakanaka, Mwari wakanaka, Mwari wakanaka, Mwari